hweZANU PF hwakaora zvakaita sei. Take a look on Priska Mupfumira's case. Priska Mupfumira, when she was arrested, pakaita mbiri nyaya dzikabuda zvikanzi Priska akaita sei asuspendwa, aita sei abviswa as minister. Yangoriskire yekumubvisa paposition iyoyoyo so that panoiswa umwe munhu wavo. Chete. This is ZANU PF Patriots saying, congratulations, Comrade Mupfumira Priska, our Senate candidate for Makonde. Ukatarisa history yaPriska Mupfumira, Priska ane nyaya dzekuti ari kutadza kumira trial because of some mental illnesses here kana kuti whatsoever. But right now aitwa senator for Makonde, Senate candidate for Makonde. Anogona chete kumirira kana kwakumirira vanhu. But kana pari panyaya dzekuti aende patrial vanoti hanzi she is not fit to stand trial. But vanhu vetriple C vari kungomanikidzirwa zvakadaro vachitongwa maloya avo asipo. So uchaona kuti timu iri ndo zvariri. Timu iri kairi haisi nyaya yekuti hanzi ane kusungwa kwaroda kuti vagomuvharira, no. It's just a matter of trying to remove you paposition yaunayo kuti vaipe kuno umwe munhu. Kwaona vachisungana ziva kuti ndo agenda yavo. Ndo zvavari vanhu ava. Kana paipai patechitaura kuti shiri nemuriro wayo haifi yakarega. Ndo zvatechitaura izvo. Saka kana pana munhu ari kurwadzwa nenyaya idzi dzema-catch and release, you must make sure that you register to vote. You must make sure that you vote per this election without fail. Kana tikasadaro, ndo chemberedzi yaramba chidecide future yedu idzi.